Amira pamberi pedaro ramamuritaso zvese zvandishataura ndezvechokwadi ndikanyepa ichawa mhosva Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamiro nemitedzwa vari pano. Ini ndinoitwa Rutendo Bina. Asi ndiriyo kwaMagoshowe, ndakaroorwa kwaBina ndogara kuBulawayo. Nyaya yangu yandafamba nayo nhasi iri kungondinesa, handina zvakawanda. Ndanga ndichikumbirawo Changamire kuti mundibatsirewo kuti murume uyu anonzi Mudzimu abve muyadhi mababa vangu. Vabereki vangu vese vakafa, ndini mwana ega akangosara. Saka murume uyu ndakazoona avaka muyadhi mababa vangu, handimuzivi, handitozivi nekuti akabva kupi kana kuti anoera chii. Saka ndandichimbokumbirawo kuti angobvewo muyadhi mababa vangu. Right. At least right. Murimu yati mune. Murimu makapinda sei? Ndakapiwa na baba Tenda. Baba Tenda ndiani? Ngati muchidimu. Wakanditsvaga. Wakandiwana wandichigara kandaigara. Vati Mudzimu uchapawo munhu unochengeta musha wedu. Hapasina vanhu vanogarapo. Musha wedu ungaparara. Iwo hatuchengeterwa. Alright. Imi pamuri mukuchengeta here kana muri penyu? Kwete. Ngapangu. Ndati muri kuchengeta here? Mukadzi izvi zvavatenga zvokuti uda kutichengetera pamaperuka. Hatina nazvo. Tine nyaya yemukadzi uyu ari kurumu yadhi make. Ndio mada kuti ubve. Ndio matoka kubvunza kuti uri kuri yadhi here wemukadzi uyu? Uri mumuyadhi. Wakaiswa nani? Ndakaiswa na Neshta. Wakaiswa na Neshta. Wakaiswa sei na Neshta ipapo iyo stand isiri ya Neshta? Ndimukoma wemukadzi uyu. Ndimukoma. Uyu mukadzi ari kutaura kuti iye ndiye asara ega pana mai ake wakafa. Mwana wababa munini. Baba munini apa mukuru. Haasi baba wangu. Ndi baba mukuru. Mini mukuru, mini kuti mukoma wa baba wako. Munini, mini kuti mudiki kuna baba wako. Chete. Asukazi baba wako ana baba chete. Pasina mukuru, mudiki, mutete, murefu, mukobvu. Baba ndiye akakubara nemukadzi wake wari tu. Anzo. Saka uyo uri kuti pauri ndo baba wake na mai wake wakamubara. Uripo usina mvumo yake. Muridze nzvimbo ndeuyu ariti hakusiya. Chokwadi Changamire. Uyu handisaitomuzii. Handisaitomuzii. Pamwe pacho ndoziva kuti chakanaka kuti nguva isapedzi nguva. Ndechekuti pamuka ini ndakangopiwawo ndisingazivi kuti hapasi pevanhu vakandipa. Then ichitodzira nevanhu vakakupa. Because at the end of the day, we are going to do it. Iwe alright. Wakapiwa here wakatengesera. Handina kutengeserwa, ndakapiwa. Saka wakapiwa unongobvaka sekuuya kwakaita. Mushure mekuchengeta. Wakarara nemunhu asiye. Wazinzwa here? Wakachengeteswa nechi neasiye. Muridzi urapo. Muridzi watoti pamba pangu handikuzivi, uri pamba pangu handikuzivi pa. Akabatsiwa kuti ubve. Ndaikumbirawo kuti azvitaurire. Izwa shamwari. Mudare muno nyaya haisi pakati peuyu neuyu. Nyaya iri pakati pako neuyu, because Neshta haasi kugara Neshta anogara mumba kwake.
iwe rugara munhu ndiwe rugara munhu. Saka nyaya iri pauri. Zvekuti vasikana vanoroorwa havana minda zvakapera kare naka nebaba wake ndiye. She is the only surviving beneficiary yeestate yababa wake nanawo. Iwe ndio ungozwa kugara pasine munhu wako wakakupa zvazvenyu muri tu. Right. It's okay. So let chisha kaitika baba. Musori changamire. Darose. Ndofunga uyi hazvidziyazita. Ndozvinome nishta. Uyi hazvidziyangu. Ndofunga kuti tisvike pastage iyoyo. Ndofunga pakashaika sisi wake ndiye anga asara iye nasisi wake inonzi wese yapera. Saka pakashaika sisi wake uyi aigara kuBulawayo. Ndokubva nditi mukoma ini ndakwenda. Ndikati iwe zvauri kusumuka zvinezvi uchisumuka uchiti ndakwenda pamba unoda kumboita sei, unoda kumboronga sei, uye vana varipo unoda kuti zvizombofambe sei. Uyu ndokubva ati inini mukoma handisina basa nemusha, imimi zvaakwamuri mimi nemusha, ende uye zvekuti zvevana zvamurikutaura zvevana kuti vana vachaita sei zvasara kwamuri imi ndimi muchafanira kuona kuti muchaita sei. Saka ndasara kune vana vehanzvadzi dzake uyu kunoti vana vehanzvadzi dzake vari 2. Then kozouya mwana wasisi wake mudiki mwari vari papanozi Maka. Then vana vakangosiwa musa ndini akasara ini ndakamira pasababa. Then ndamira ipapo ndofunga ndandinaona mbuya chiravanika nembuya apa yese yakanga iripo. Ndikabvunza kuti right. Saka izvo wati iwo wakwenda. Saka isusu pamba inini iona inini pamba handisizoparadza. Endini handisizoputsa. Nekuti pano pamusha panapa pane mwana wehanzvadzi yake uyu mukomana anonzi mwana waShuti. Achazoya achigara papi? Achazoya achigara pano. Saka inini zvokuti ndiputse musha zvidini hazviiti. Saka tagara ndokubva ndazoti tazotaurirana nana mbuya vana mbuya Chidavanika vana mai vake. Ndokubva tataurirana ndokubva saka chinitsvagirewo munhu gozi inini handizivi vanhu vari kupi vari kuno ndipo vakanditsvagira murume uyu. Vanitsvagira murume uyu ndakati inini mari yekupa murume uyu inini handidini handina kuona mamiriro akaita pamusha. Saka inini zvandakuitawo sababa handiti varamba waenda waramwa musha wacho. Saka inini ndakuti iwewo kana wagara makore aunenge wagara ndinozokupawo kuzasi wogara kuzasi, asi musha uyu wese wosiyira nekuti kune mwana aripi ariko pamwe uchazouya plus kune vana variko vasikana vanozogona kuramba vanogona kudzoka pamusha. Saka tagara uzveshi wakagara makore akagara ndofunga nearly 6 years more than that. Ndobva ndazoenda bva ndasvika bva ndamuti wamudzimu inini nyaya yako iwewe ona chidzikako kuzasi uno wake kupi kuzasi. Saka agara kuzasi kwekuya ndobva ndanene kwaSabhuku mberi takatosvika tikataurira naSabhuku mberi Sabhuku mberi akabvuma. Zvese zvomama kuti naSabhuku zvazviri illegal. Zvazviri illegal because imimi naSabhuku hapana muzvele. Saka akanga ine authority to allocate ndiani. Because hapana muridzi. Makakona iva naSabhuku kuita chinhu chiri illegal. Saka usapare mhosva uchida kusevha nyaya munhu. Iwe waibvei ungosiya chimusha zvidoni zvimba zvacho waibvei iyo pako pane makanyenga wakazomusha menyeri mutombo ndohapinzwi muyacho because unoonaka I do not understand kuti kana muti musikana akati handichauyi zvepamusha pano handichauya ndichaone zvinoita nemusha. Saka why is she here today? Kana makawirira nemi kuti musha handisina basa nawo. Saka ndasarudiva. Wangaonakidzwa neizvi? Ndina kumbonakidzwa pakagariwa dare zvezvokuti kana vanhu varudzwa panogarwa dare oitwa sei handiti. So paiveda natete nehanzvadzi yamai vangu vakatoshaya handiti. So zvakanzi toitwa ini ndaitowe mwana ipapo handiti ndandiriwo semwana ipapo ndakagarawo mudare macho. Ndopakazotaurwa kunzi poitwa sei pamba handiti. Ndobva ndati ini hangu ndiri kugara kuBulawayo handina zvandokwanisa kutaura ndozi ndinotogara kuBulawayo ndiri kutodzokera kuBulawayo.
ndopakazorongwa unzanzi pamba paiswe patsvagwe munhu anochengeta only to my surprise kuzonzwa kuti pakavakwa. I hear you. Issue yako, you agreed to the fact yekuchengetwa kwemunhu, not kutengeswa. Munhu azogare permanent. Ndopa nenyaya kuti uyu ati inini handina zvandokwanisa kuita anochengeta no problem. Asi Kuzobhagara. kutengesa Because chakamiri mukona nyaya zosimudza pakati. Inyaya yekuti musikana uyu hanzvadzi yangu wakatengesa paigara vana baba pandaiti apa pane kutengeswa. Handiti iye akabva atengesa. Saka munhu uya akatengesera uya munhu uya ndiye arikuda kubva atenga kubva adzika kudzika kupi kuzasi. Saka vamwe vana ndozovaisa kupi. kupamba pamusvipa kupamba rudo unatengesa muita tiri mutati uyo akatengesa iwotengesa Ina akautengesa watengesa Watengesa wakupaka kugara mwana yeye wanodaiwa unozogare. uyu ukambona saka mwana waruda maningi iyo anozogarepi Bese munhu mhoza muri wairi makamira. but manje mhosva yacho manje yeuyu iri nani because idirect beneficiary ndepake you cannot compete with her pachinhu chamabonga pamusoro chakamira semavhire ndaita uyo musikana uri kuti zveshuwa shuwa wakawirirana kuti ngapawe paine munhu anochengeta handizvo. Saka unochengeta wacho wakuda kukombanzetwa kuchengeta kwaita uyu manje sababa manje haana chaangakwanisa kuti adina kombanzeti nacho kunze kwekumudimurira chii who are supposed to compensate ifamily yacho who are supposed to compensate uyo aichengeta ari supposed to compensate uyo aingotaura mhuri dzemunhu auchamwana munhu arikugara pamba uya aruda mari yake yekuchengeta paita pamba then uyo decide kuti oita sei nenzvimbo yake not to decide for her no uyu nyaya iripo ndeyekuti imi munongopa uyu mutoro maingopa uyu musikana mutoro musikana munhu wako anakachengeta pambora ane chikwereti chemari yakati auda mari yakati deal with that issue then iye wodhira nechii modai musiri panapa but kana you took the matters into your hands matters asiri enyu now maakunetsana nawo because paita mari maakuda umwe naumwana bhaya wake because maafungana pasina munhu yanyaya yemabhaya kuti muri kumata hapana mabhaya auya manje ndopane nyaya kana iwewe chawakaita iwo wakachengeta for how long? Wachengeta kwemakore maviri 2 years. What 2 years? You had 6, you had 2. But you are going to be 2. What's doing chengeta? We are going to have 6, okay. You want to check it, those 2 years. 2010. 2 years. I check it out 2 years. Yeah, that's right. So, iwewe kuchengeta kwa wanga kuchengeta. What was the agreement? Agreement yanga yekuti ndikachengeta zodimburirwa pisi Akaita agreement iyo newe ndia. awa nehama dziri Ndopa nenyaya. Wakaita agreement no the wrong person. Wakaita agreement made the wrong shit. Listen. Alright. Panga kuchengeta baba zvanga chimbochengeta chii. anga paine property yanga iripo Yanga property iripo ine. yakabva yazotakurwa neawa Kisepi iyo saungosha chengeta. Chinotize about ubhadharo. yakandauchengeta mawindow frame Ukachengeta pamwe frame mari pamudhuri. Ukuchengete hino. vasingagari vanhu Iwo mbogara Iwo mbogara kuke. Vaibhadhara ringi. Ukaona wawa kuti pfungwa dzekutora property kuti tikatochengete kudzimba dzedu. Ati it means wakaona kuti you are not reliable. ndotora kwaka The reason yekutora masofa nechii zvakatova nemaplate tikatichengete tega is because wangaona kuti iwewe munhu wataisa ipapo is not reliable. Maplate anga ringobiwa uripo, masofa anga ringobiwa uripo, magejo aringobiwa uripo. As now you stand here, you want to be paid for that.
kutora kwakaita mudziyo kwakanga kwako kuti chiti achindidungurira panzvimbo yangu. 2 years basi. Nemapangane. Iwe. 2 years basi. Value yeland. Unozwa kuti land is for life. 2 years. Unoziya kuti land kanoipiwa is for life. Lekwa rema. Saka iwe hautori pa 2 years hautori madiga bata. If land was as cheap as that, munhu wese aenda akangochengeta dzimba dzevanhu. Wopiwa munhu. 2 years watopiwa, unoziya value yemadiga matatu. Unoziya. Saka iwe chiwaka wogara ipapo 3 years wopwanya waenda. Zvizvo zvaenderana kana 2 years wakagara. Sei wakuda kugara forever. Iwe wakachengeta for 2 years. Aiwa. Iwe wada kugara forever. Asi wakachengeta 2 years chete. Ore, chawaichengeta ipapo chine mari, chauri chakaunza mari yekuti uyakwanisa kuzokubhadhara nacho chii. Wairimo ere kana mavheji, wanga uri musenzi ere kana zvanga uri chii. Saka nova uri mushendi angatochengetwa ndiani manje? Angatochengetwa umwe ndiani? Chaichengeta chimwe chii? Ndiwo unobhadhara iwe, ndotobhadhara iwe, bo ndiwo wanga uchengetwa kai, wangataka kugara iwe. Iwe wanga usina pekugara. Saka wakauya kuya kunyepa kuti kuchengeta pamba pewana, iwe ndiwo wanga uchengetwa kugara wanga usina beko. Wakaendapo? Enda keko. Pasi pako zvauna pekugara. Kana chamwa ukazuriroja mutauni means hauna imba mutauni. Umbori wepi? Umbori wepi? Ule kubocha. Enda bocha wakatize bocha. Bocha wakatize ikuzo. Because reason yekuti ungori kuno kwa mtasa ndei wakubocha. If you are not working, hauti kushanda, hauna chauri kuita. Saka uri kudei kwa mtasa. Chauri kubvira kubocha chii, hauti kushanda kwa mtasa. Hauti. Saka kubocha uri kudei, kuno uri kudei. Hauna chinhu chaurikutasha mari kwakuno kwa mtasa. Ndakauya ndichizoita mabasa angu ekuwaka. Basta kudini? Shamwari contractor Siski inoenda kuBuluwayo, inoenda kuVictoria Falls. Unozwa? Siski inoenda kuVictoria Falls, inoenda kuBuluwayo, inoenda kuPlumtree, inoenda kuBenbridge. Kwayaona contract. Asi contract ikapera yekuwaka inodzoka kuHarare ndokune head office. Chakati Jehovha wati kwawaka wavhona kugara ikoko. Saka ukaenda kwakazoka mutoko wobva wati tutamira kwamutoko. Saka sei wakada kutamira kunoko? Senanga asati ane pekugara. Ndakasangana neumwe. Shamwari, chokwadi ndechekuti iwe shamwari kugara hauna. Anzi, usina pekugara wakatsvagirwa pekugara. Iwe wobva wada kuvhiringidza vanhu brain. Kuti iwe usina pekugara wakuti wanga ndiwo uri kuchengeta paurugara. Asi inadha ndiwe wanga uri kutochengetwa. Iwe ndiwo uri kutobhadhara musikana kuti wanga urisiyisa mudzimba, wanga uri kutoja pamba pawo usingabhadhari pei, usingabhadhari rent. That's right. Wakasema mimi contract yako. Chii chakamboita pamba ipapo chekuti wanga uri pachengeta. 24 months ndasimama. Mingani? Mitatu. Izwa shamwari. Izwa ibambo. Chokwadi ndechekuti bambo maamuri kutenderera nenyika ndokugara maamusina ndochekutanga. Chechipiri, mazowani vape kuti garai henyu vanhu varapa wakafa. Garai mwana wacho asara akatorogwa kuBuluwayo. Munogara pabadiro. Anditi mubva mauya pamagara. Magara musina kwekuenda, mauda kutobhadharwa futi. Pamusoro pekuchengetwa. Munogara papi? Makabva bocha hamuna chepekugara, pamakabva bocha mamunondotendera nenyika. Muchiwaka muchindoenda. Andrew. Saka imimi mamutowaka murubva pamba apa nomusikana uyu muchiita mari. Asi musikabhadhari rengi. Semuwaki aiwa, semuwaki. Manga murutowaka muchibva paumba apa.
muchiita mari. Maita mari manga muzobhadhara rendi pamamurugara. Asi mochimira pamberi amota kuti ndimi mamuri pachengeta. Aiwa, mambo nyaya iripo ndekuti makapinda mucontract nemunhu asiye. Muridzi wecontract, muridzi wemusha ndeuyu. Ndasiya motikari yangu parwizi yapo yapera petrol. Yovaita 1 week iripo papa. Yapera petrol parwizi yapo. Anomba munhu pamotikari yangu yapera petrol. Mukoma wangu kana pamfuka auya achiti mota zvagara pa days irapa ngatiitengese because haisi kufamba haina petrol. Kana tawana kuti petrol, adira petrol akangofunga kuti petrol ngadira aende Brewery. Hakuna zvakadaro. Mota isina petrol ngeyangu. Ada kukwira kukana kuvhura door. Ada kudira petrol. Unotanga wana inini. Ndomuti dira kana kuti kwete. Afunga kuti zvondashaya mari yepetrol ada kuitenga. Anoya kuti kwandiri kuti bambo, izvo mashaya petrol. Munganditengesera henyu here? Ndoti hongu kana kuti kwete. Zvinoini mota yangu yapera petrol. Makwenda na bamukuru kuti nditengesere mota yapera petrol. Bamukuru kutengesera mota yangu nepetrol. Saka inini matengeserwa mota ndini. Saka ndikaenda kuti mota yangu ndakuida munoti. Kuza nobva ndakutengesera. Ndiri munhu motokari bhuku rangu iri. Mota asi baba mukuru ndiye akanitengesera. Baba mukuru ane ije nemotikari yangu. Ndinotora motikari yangu. Zvimwe chete ndimusikana. Ndiye muridzi wemunda, ndiye muridzi wezvese wemusha. Hamunobvira pamutaura naye. Muhamaita zvamakaita nevanhu vari kunze. Ende musikana uyu haatozivi kuti ndimi amurugara pambapo. Because she was never told. Waizviziva here musikana kuti yagara pambapo. Saka haatokuzivi baba. Ngepake kusauya zvirevo kuti vanofanira kuziva. Iwe semunhu akatsvaga pekugara ndiwe fanira kutsvaga munhu wepaurugara. Saka iwe wanga uruchengeta chii usingazivi munhu waruchengetera? Chawanga uruchengeta chii munhu waruchengetera? Kufanira kutambire kuti ndofamba ndakachengetera maikuru pesi, ndakachengetera maikuru pesi. Wozi chipa maikuru pesi yake, maikuru wezva wamuzivi. Saka uri kuchengeta pesi pakudini. Ukanche mutu uchengeta mushayi munhu wacho waruchengeta mushayi wamuzivi. For 2 years. Asiye muzwe musha. Angarugara kwanga rugara leo. Arugara kwani? Arugara kwani? Meaning with a passport. Saka iwewe semunhu akangwara akabva bocha achiwaka kusvika kwamutasa ari ndowaka contractor. Kana achunga kuti uchengete kana asingachati kana kutoti izvozvizvi kuruzwa now that wakuziva muridzi weshe wenzvimbo zvininipise bambo, zvininipise ibambo. Tete we ndaisaziva. I was misdirected. Because vanhu vese vanozona tete machita wanyika wana tete wanani wana tete anaweza umwe na umwe nemusha wake ane musha wake. Iwo poi pachengeta pamapaizi pambani pamayani paizi paneshta ngati paizi pamayani mai wake uzi mayani paizi pamayani mamazi pamayani pamayani Rinde wacho akamumuna. Saka waizoti paneshta sei uye uzoti pamayani kupadaidza neseni. Anyway, yeah, no more. Endai kune musikana, negare pasi nemusikana.
musikana akutaurire zvaari kuda kana asi kuda haasi kuda kana aita mwoyo muchena kana muruda kuti maybe chekutotanga kuenda iwewe naNesta kunokumbira regerero kune musikana pane zvamakaita then from there mochitangira manegotiations from there because iwewe kuya kwaita pakati apo watouraya relationship yaNesta nemwana wake ndozvatoda watouraya iwewe wauraya relationship yechii yababa nechii unogezera maoko munomuka iwakapara anotanga wapedza kugadzira nyaya dzako wozogeza maoko unogeza maoko chene yacho unenge wachipedza ndizvere iwewe when sit down nemusikana kutaurire zvaruri I know kutaura kwaita nyaya yake yanzwika ndosaka ndataura kuti panapa it's not an issue yekuti ndavakuhwina nyaya kana ndavakuruza nyaya it's not important chiri important chekuti zvomakuda muno magadzirisa here nyaya kurite sei iwewe as much as you said kuti wanga wasikazivo it's not your fault you misled as now that you know kuti pandaita kwambaya kuti ndepadinginanina ndichaende because uyu nemwana wemukoma wake wokumwana waripo iyewe ndiye ari kuziva because she is the only surviving beneficiary yeipapa ndiye achaziva kuti mwana wangu wayanzanzi yangu uyu yakuendapo usatengese vhesebe iwewe usati zvawagurwa yarohwa nemundevere think about besides kuramba pane anoyanzadzika wada kuzogara kupi wada kuenda kupi mwana wayanzadzi yako wada kuenda kupi don't do that don't sell land musatengese land that's family property don't sell land endai pane nditoda wana wakura sei wakumana wakura mudaidzei pamunoita renyu nemukomana he has to be there azive he has to be there mukomana iyeye afana kunge aripo muronge pamwe chete kuti muda kuita sei nezvamuita nemukomana but please don't sell land imi kana makaroorwa muri kwamakaroorwa muri garai ikoko asi pane pamuchauya muchiti kuenda kumusha ndo musha wacho iwowo mukomana wakatongoya kasvakasaka ndinotipedza warotengesa musha wese wadati isi tizogara kupi ini ndikazonda kuna sabhuku ndikamuudza ndisabhunza muri kuti iwe watengese musha wakatengesa mushawo imimi kana ndakuzova nemwana kuza muchazombape kugara but imi makakangana kutaura kuti ini ndatengeswawo makangana kuti ndatengeswawo pamusabhuku zvino ini ndikatengeswawo mwana achitengeswawo wana tozovese uri kuona chakanaka sawo iwo uchiita tuti let's not sell land iwe utengesa ndakamurambidza iwe murambidza mwanangu hautengesi akaramba itoya kuti naye kupi kuno hautengesi nhaka but still I think nyaya yagadzirika musikana ari wini mutu uchisi wechiti baba haurasi mbereki handisiti kana uyo ari kuzimbabwe kana yakatengeserwa pasitendi pana baba ngaabvisire mwana izwa Nesta zvanotaura zviri very simple ndati Nesta nemukomana nemwana neumwe mwana go back endai pamwe mogara pamba nemwana webaba muripo nomumwe mwana neuyu sit down and come out with a solution solution yati kuti hande uyu chete bo tiri kuda solution inobata uyu inobata wana inoita kuti iwewe uyu mwana aramba achiziva kuti uri baba iwe uchiramba uchiziva kuti chii mwana izvozvo hazvigezereki nesipo ba Nesta kuti uri baba mukuru kana uri baba mukuru izvozvo achida kana asingadi hazvichinji izvozvo izvozvo hazvichinji izvozvo ndo baba wetu kwako yes taureti
Achazopa akusutanga. Yes. Yes. Mwana uyu paumba pakatotengesa pane munhu kugara mwana uyu mukomana tuta kuti wakasiwa ndi baba wake tati zita renyu inini ndini mai Mandese ndikozi mai Mandese mai ano mai Mandese mai wake uyu ndisisi wangu mai Mandese Manjese ehe ngocha kuti saka atengesa kudaro mwana yeye wakauya uko una baba wake wakafa aibva aenda kwasabuku aibva azoya kuti mbuya ndoita sei inini ndakura ndakuda zvekudini zvemuta ndinosaka pamumba paze pakatengeswa saka inini ndichaendepiwo ndakashaya mhinduro yekupindura kuti ndikupindura nditi kudini wakapatengeswa patori nemunhu utoripo wakatengesa asi mwana uyo angazi ari Ndati takudzoka futi saka ndikuzoakotaurawo poinde yekuti mwana uchaendepi ndati mbuya mwana iyeye natete nababa neuyo vari kuenda kumba unogara wobva wasova ishu kuti uyo ari kubva here kana kuti hasi kubva ari pamba ari kubva here zvibva zvagadziswa as family handi kuti ine mambo ndibva ndapatisire kuti uyo ngaabva atoenda kubva ngada ndikuti ndikupai mukana muri go back there moona kuti wana unofanira kunge vachibenefita wabhenefita here kana paine zvimwe zvazvaitwa zvisingafanira kuitwa reverse those things kuti zvinhu zvigare zvakadini ndozvatoda kuti hunhu urambe uri chii uye ndokwanisa kuti handisina basa navo because nyamwe ndikafa ndakuvigwa kwandakarovwa kubhanga noso kana kuti ameno iko saka asina basa nazvo asi vamukune vamwe vasina kugara saka tiri isusu tatomutaurira kuti mwana think about that chienda mugare pasina nababa nevamwe vana tete nehanzvadzi come up with a solution to this problem handrei vamwe chiendai zvokuti ndageza amusata nemageza imi mukageza maoko mati uyo anodzingwa mukageza maoko chete uyo ari kuenda saka imi chiendai naye gadzirai baba gadzirai musha unomira zvakanaka muti rini rugara rini iyo rudzora rini bhuruwa here Thursday saka chiita kuti before Thursday asati adzoka chipemeta musangano wenyu musiye nyaya ibva yatogadziswa once before handi